Ungadi kutaurirwa unyimwa sembaredzi kumusana hakuna chinhu chinorwadza sekuremara wakura. Mumazuva apfuura Sly Media yakashanyira murume anonzi Nathan Jima uyo anogara paJuru Growth Point kunzvimbo yeKwabora. Pakasvika vatori venhau veSly Media vakawana Jima akagara zvake panze achizamira mushana sezvo kwakanga kuine tumakore twairatidza kuti mvura iri pedyo. Nathan anogara nevabereki vake avo vanomubatsira kana achinge ava kuda kuenda kuchimbuzi kana kugeza nokuti haana chanokwanisa kuita oga sevamwe varume. Nathan murume akaremara aine makore 13 ekuberekwa, asi iko zvino atova murume mukuru ane 38 years. Anoti dambudziko rake rakatanga sekuseka chaiko, ainzwa kupera simba mumabvi, muzvidya, kubatana nemusana, kuzosvika ndiye gojodo atova muwheelchair. Ndakatozvarwa ndisina urema. Ndaitofambawo. Kana vaitonditi mwana uyu kana kukwira makomo kana kufudza mombe, ndaitondofudza mombe. Saka zvakatozongoyo ndatokura. Okay, mama ane makore mangani papa? Zvuma 13 years ikoko. Ndopa ndakatanga kupera simba munomu. Ndichidona. Saka ndaisha kuti saka simba riya rikungoramba richipera. Nekuti pandakatanga kupera simba ndaipera zvangu ndichifamba, asi nekuwedzera kwazviri kuita zvakunyanya kutoti kana kutosumuka kana kuti ndikwanise kuzvibatsira kutoilet kana kumuka kana kuita sei zvakuramba nekuti majoin achona aramba achipera simba. Okay. Ndanzwa mama vachitaura baba vachitaura kuti zvinizvi ivo vane rango dambudziko, ime mune renyu dambudziko. Saka ndapa matambudziko amakusangana nawo iko zvino. Tikoona kuti ndimi varume vari pamba panapa. Dambudziko raapo manje hapasina anokwanisa kubatsira mumwe. Kuti tirambe tichingoremedza amai kuti chakati zvichaita. Nekuti amai ndo vanotibikira, ndo vanoita sei. Saka pakuto babo ndo vaimboshanda vachiitawo zvavaitawo. Zvakurema. Saka imi mane makore mangani kuzvino? Ndane 38 years. 38. Okay. Ndanzwa muchiti zvakatanga mune 13 years. Toziva kuti mwana anenge ane 13 years anenge akuma grade 7. Makazoenderera mberi nechikoro here kana zvakabva zvatokukanganisa? Chikoro ndakaendera mberi nechikoro. Ndakatozotsvagirwa nzvimbo padaniko. Ndopa ndakakwanisa kudzidza. Ndichibatsirwa nevaindibatsirawo kundibhadharirawo mari yechikoro. Babawo namai vachibatsirawo vachishandawo kuti ndikwanise kudzidza. Zvakaoma sei kuzotanga kugara pawheelchair wakura? Mboza mama kutoziva iti 13 years. Zvinorwadza. Asi hapana zvekuzviita. Unongogamuchira kuti ndozviripo. Okay. Toziva kuti vanhu munharaunda vakaona vanhu pamba toti pawirwa nedambudziko rakadai, vanenge vakutanga kuti apo vakutaura zvakasiyana siyana. Hapana here mashoko ekuti anombotaurwa nevanhu ekuti unoti nhai Mwari, ko isusu takamboita sei? Hapana zvangu ndati ndambonzwa zvangu aitaurwa nevanhu, asi unongochingoremorwa wega ngoti ndingi zvaari kundoona ndakadai so ari kufilo sei, ari kutoni chini dambudziko rangu. Ko hama dziri kumbopawo here ruoko kuedza kubatsirana nemi? Kubatsirana vakambozama kuti kuchiprofita, kuzvipatara, kumaexercise, asi hapana. Zvese zviri kuramba. Okay. Kuchiprofita pakatanga dambudziko iri vabereki maybe muchivabvunza maybe zvingada munga muchiri vadiki. Vari kuti simba rakapera nei? Zvizvi zvakambonyatsokonzeresa? Hapana anonyatsokwanisa kunyatsokutsanangura kuti unyatsonzwisisa kuti
simba rakatanga kupera ne vamwe vanongotoche vanhu umbokubatsira sei zvinongoramba Okay, zvinozoti imi muchikura manga muine zvinhu zvamaishuvira kuda kuzoita zvazoita kuti zvisazobudirire nekuda kwedambudziko ratava naro nhasi. Ndezvipi zvamaishuvira kuda kuzoita muupenyu wenyu? Kuva muupenyu indonyanyofarira zvetekinoloji zvekutoti izvezvi pandiri panapa ndogadzira mafoni ndo kana maredhiyo kana chii. Saka manje zvinezvi kugadzira ndogadzira panopamba but unoona kuti even kana ukati kushanda kwachona basa rachona rilo pazuva dzimwe nguva unogona kutoshaya kana mari zvanga zvichikwanisa kuti pamwe ndaikwanisa kuwana kuti kutownship ndichikwanisa kuzvifambira ndaikwanisa kundozviitira basa rangu. Okay, saka maita dambudziko iri makazomboenda kuchipatara here kuti munoona kuti simba rikupera kumusana uku zvii zviri kunyatsokonzeresa? Hapana kuchipatara nekuti infact simba parakabva ranyanyopera ndepekuti 2000 ndakarwara ndakaita mota muno musoro musika. Saka tikambofamba tikaenda kuchipatara kuparenyatwa ndopandakandooparetwa zvikanzi musoro mune moto but manje zvakatonishamisa kuti musika mungaite mota. Saka itori operation yachona itori musoro. Ndakatondofa. Saka manje ipapo ndopakatanga kutonyanya kutoita dambudziko racho zvekutoti simba ndo parakatonyanya kutopera. Pamakaitwa operation yemota iyi? Pandakaitwa operation yemota mazuva iwayo ndo pakatotanga kutowedzera simba kutoita sei kutonyanya kutopera mumuviri. Okay, saka iko zvino chamboda kunyanya kubatsirwa nacho chii? Ndazomutaura kuti ndikawana hangu kuti dai ndanga ndine simba ndaikwanisa kuenda kutownship ndonoita zvinhu zvangu zvekugadzira mafoni. Chamuri kunyatsoda imimiko zvino ndechipi? Chandiri kunyanyoda ndechengoti kana kuti ndikawanikwaniswa kana kuti zvinezvi ndikawanawo kana project yekuita sezvo ndichakwanisa kuita sei kuenda kutownship ndikaita zvangu project yangu ndiri pano pamba zvinenge zviri nani kuti ndikwanisewo kubatsira mhuri yangu kuti ndine vana 3 vesava ndoda kutoshandirwa. Okay. Ndine vana 3? Ipapo ndo pandakuda kuti ndichidzoka ipapo vana 3. Chimwe yacho nditsanangurira kuti makazvigona sei zvozoti vakadzi vanonetsa vanonboti aiwa nedambudziko iri handizozvikwanise. Wenyu uyu makamuona sei? Ipapo ndo patone dambudziko nekutoti vamwe handitozokutoti ndine vana 3 from different mothers. Okay. Vese vari 3 kuti uyu namai vake uyu namai vake uyu namai vake. Saka vanongoendawo saka vanongoti saka vana mai avo munozoona sei? Because ndinonzwa muchiti simba rekufamba handikwanise kubuda panze handikwanise munozovaona sei? Vanouya panapa here? Vana mai avo munozovaona kupi? Vakatondisiya. Ndikutaura pekutanga chaipo mukomana nemusikana zvakafamba sei kuti vaiuya panapa here? Because ndinonzwa muchiti simba rekuzofamba ndisina rekuzoita sei handina simba manje vaifamba here vaituya kana maita sei? Pakutaurirano ipapo munotaurawo munongonzwanano vamwe vanouya vachigadzisawo mafoni vamwe munongosanganawo. Okay, saka wokupedzisira kuti ende pane kupedzisira akaenda manje iri kana kuti mwana akura sei? Mwana ane 5 years. 5 years. Mai vacho vakaenda rini? Vana 2-3 years vaenda. Okay, aiwa zvinokuda. Vana vasikana here vakomana here? First born ane makore mangani? First born ane 13 years. Second born ane 8. Last ndi ane 5. Vasikana here?
wekutanga ndiye musikana ava vamwe 2 boys wekupedzisira. Okay. So ngetimbodzoka ipapa bosi tinomboona vamwe vanhu vanoti zvakaoma kupinda muwanano une dambudziko rakadai so. Ndinoda kubvunza mimi pachenyu kuti zvakaoma sei kana kuti zvakapfava sei kuti upinde muwanano nemunhu kuti anofamba imi muchiswera muri pamba makagara mune dambudziko raminaro iri muri pauchi apa. Hazvinei zvakutodawo munhu anotozvigamuchirawo kutoti ndo dambudziko rine murume wangu. Asi kana kuri kuti tichimushandirawo iye achitawo zvaanenge achiitawo aiwa hapana chinenge chakaipa. Asi zvakaoma kuti munhu aaccepte zvaunenge uri. Neto vazhinji hameno pfungwa dzevamwe vanenge vachiti kodana anoona iye yuyu pamwe vazhinji pamwe vanozotyawo kutaurawo kevanhu kuti iwe wakazi nguva endo pana uyu waitsvagei. Saka handizivo zvangu dzinenge dzirimo asi zvakaoma. Okay. Tichidzoka ipapo pavakadzi venyu vatatu vesa hamunambosangana nedambudziko rehama dzevakadzi kuti mwana wedu hazviite. Padambudziko rehama hapana zvangu randakasangana naro. Asi unozongonzwawo kuti une action dzinenge dzichitawo munhu pamwe vabereki vake ndo vanenge vakamutaura kuti ungaramba uri ipapa. Mukwasho wedu anozotiitira chii ramangwana. Saka ndongozvigamuchira kuti ndo zvazviri. Nekuti ungotenda Mwari kuti upenyu ndo vakakosha. Okay. Saka vana ava maisiunzi aiwa vana sara ako navo kana kuti ndimaizoti aiwa vana ndindoda kusara navo. Senge musikana wekutanga uyu mai vachona vakatozororwa nemwe murume. Saka vangangosiya mwana achirwara zvekutoti mwana akatomboita akwashiyoka patakatondomutora paakazondotorwa naamai vangu akatouya panapa mushure medambudziko rekurwara vachipo tibva tatanga kutogara naye zvedu panapa. Uyu mukomana wechipiri mai vachona vakati aiwa isu kwedu hatiite sei hatikupe mwana. Asi uyu wekupedzisira mai vachona vakangouya vakatisira vangoti aiwa chengetai zvenyu mwana wenyu. Okay. Saka tinoziva kuti vamwe vanhu vane matambudziko akadai so vamwe vanoti kana kwakutonhora kana kuti kwakunaya makumbo angu anotanga kupindwa nechiveve handikwanisi kuzopusha uche. Imimi mune matambudziko akadaro here? Sofa ina handina zvangu matambudziko akadaro iwayo. Asi ungoti simba chete ndo rinongopera mumuviri. Zvekuti kurwadza kana kuita sei aiwa harwadzi aite sei kana paunonzwa kuti apa ndo pari kurwadza pamakumbo aya asi simba chete ndo rinongopera. Zvamusinganzwisisi. Okay. Toti kune vari kukuona izvezvi kuti inini tinoita zvechivanhu kana kuti aiwa isusu toita zvechipostori chakasiyana nechamukoma. Tanzwa baba vachitaura kuti tinopinda kwaMasha. Pamwe vamwe ndevekungotsvuku, vamwe ndevekuJohani Masowe white, vamwe ndevekunana chechidzana papa idzi. Voti aiwa isusu takasununguka tinokwanisa kubatsirana namukoma vawane simba. Vaitawo zvekugadzira mafoni avo vakasununguka sezvavataura. Makasununguka here kuzotanga kushandidzana nevanhu? Ndakasununguka. Bosi tichida kuti munhu asununguke ataure zvepamwoyo wake. Aiwa handiri seni zvangu ndakasununguka handina zvangu problem. Okay. Hapana here zvamuda kukumbira kumhuri yeZimbabwe zvichida munoona kuti ndandichifungidzira kuti mungangondiwanirawo kana uchiya imwe mungakwanisa kundiwanirawo chakati nechakati zvichida maybe kuvana zvakare. Uchiya ndo yandinonyanyoda nekubatsirwawo pandataura kuti ndikakwanisa kuwana project yandokwanisa kuita ndikwanisa kubatsirawo vana vangu. Vaenda kuchikoro vana? Vana vanoenda kuchikoro. Umwe musikana mukuru akatozotorwa nasekuru achinzi zvapaita dambudziko rakadai ndakuchimutoro nekuti ndomudzidziso.
vangaona kuti ane pfungwa dziri shapu chikora anogona, saka vakati aiwa zviri nani kuti tiite sei timutore pane kuzoti pamwe unozoshayiwa mari yekuti umuendese kuchikoro, mwana uzogara pamba azviite, saka zviri nani kuti timundomudzidzisa. Asi mumwe wachona mudiki ndo andinaye zvangu mukomana mudiki. Okay. Yamunzwa makumbira uchi, hapana zvimwe zvamuda kuti mukumbire futi muri Zimbabwe. Zvichida mumwe anoti inini hangu uchi handikwanisi, asi zvimwe izvi ndinokwanisa kuzviwana. Project iyoyi. Yamukuda. Ndi project yehuku here, kuchengeta tsuro here, kuchengeta. Nyangwe ikawanikwa iri mari ndokwanisa kuwanawo kuitawo project kwana yekuchengeta huku. Kana kuchengeto zvandienda kokwanisa kuitawo ipapo, kana kutengawo maspace angu emafoni ndichikwanisawo ndichitengeserawo ndiri panapa pamba. Kana kutenga ari mafoni ndokwanisawo kuitawo business yekuti nditengesawo mafoni ndiri pano. Sezvo vanhu vazhinji vakutondisa zvangu kuti ndopandogadzira, asi zvinenge zvakasiyanawo nekutownship uko kwandaimbondoshandira ukoko. Ndaitombowa ndine mukomana aindibatsira zvino akashaya this year. Ndaimbokwanisa kundibatsira kundiendesa kwandaikwanisa kuda kuendawo kana kutownship. Zvino izvine zvapasisina anokwanisa kundibatsira zvinani kuti ndikwanise kuzviitira ndiri panapa. Saka stare kwamaigadzira mafoni mainzani Blanikos. Wotozoti munhu ese anenge akutanga kuita zvekugadzira anenge atone tumasita. Okay, vazhinji vanondichedza chingonditi Noxus. Anomuona nandiziva kuti paine tumasita. Rakabva kupi Noxus? Noxus, ndofunga vakaritora pazita rekuti inini undonzi Nathan. Mwana wangu womusikana anonzi Nokutenda. Okay. Saka pamwe vakabva ngobata nzvo vakati zvinani kuti ngomuti Noxus. Mazani mbonogadzisa foni yangu pa Noxus. Aiwa, tinotenda mukoma tinoimboti zvese zvamakumbira izvi vari kukuona iko zvino. Vachabatsirana nesu kuti mukoma vaone uchi, vaone vanokwanisa vamwe vachatoti inini ndinokwanisa kuti ndibhadharire vana school fees, vamwe vanoti aiwa tokwanisa kutenga hembe, vamwe tokwanisa kutenga chikafu kuti muwane environment yakanaka. Asi chatiri kunyanya kuda ndechekuti mubatsirwe, muwane simba, mukwanise kuita sei kuzviitira. Mukoma Nathan vataura futi vakati iko zvino amai ndo vato vakutotibatsira semhuri. Baba Jima tinokutenda ine kuchigamuchira kumba penyu. Aiwa zvakanaka totenda zvikuru. Nosvika kumaitawo. Unoko ndokumusha here kana kuti makabva samwe muchizoya zvenyu pabhora? Kumusha ndekwamusami. Kunoko kuuyo kutsvagawo imwe nzvimbo yekugarawo. Dzinoti mukurarama kwedu tikangoungana semhuri hazvina maturo mazvinakidze. Chii chakaita kuti muchizoya kuti rege tiende kwabhora? Ndikutsvagawo nzvimbo dzekushandira mabasa. Saka ndauya kuno ndakabva ndazosangana nedambudziko rekuti kutanga 2021 zvakatanga muri muhope chaimo kurota. Ndakaita kurota chitinetsana nechitendaifamba rwendo bva ndasangana nembwa. Saka bva ndarwisa nembwa yange iri hombe chaizi ndonga ndoti mabrudog aya ndikarwisana charo rikandiruswa pakuti rumagumbo iro gumbo riruboshwe riri ndiri muhope. Ndobva ndapepuka mangwana chidzimbuka ndakatozonzwa gumbo riri nekuvava. Ndobva ndangotiwo pamwe chikuvawawo zvako ndakazokwenya gumbo riyeri ndizoona pa 2-3 days rauradza kuzvimba. Ipopa chigunwe icho cheruboshwe icho chekuru ichi chipasi pacho ndizoona pakutanga kuita duzu ndobva razoputika. Asi akabuda mvura chaiyo. Ndabuda mvura ndasobva ndangoti ndikati Aneronda richapora. Ndamboiswa na betadine chitingapora gumba ringapori. Asi ndobva ndabudana kuchipatara bva ndambopiwa mishonga ndikanzi ndamutenga kuchipatara kufamasi. Aisanganisa futi na betadine na GND mapirisi bva ndandotenga zviye bva ndatenga kushandisa. Ndatoenda kukliniki chindodreswa daily gumbo irori. Asi rakamboti rambotambudombo roti omei ndobva rambooma kutoradza trakoma ndobva ratanga futi
rakazotanga nehasha maizvo rakura kuti kauredza ritori negomba rakakura chero gombo rachiro zambara nanhasi ndingoshandisawo ana betadhini ivava asi hapana chishanduko pazviri usiku ndikarara so usiku haanoita kubanda kunge rine hurwa asi ringori gombo ronda riri fresh isina kana kurwa kana tonge pane chinhu chinotofamba chaizvo but ndashazotoita segombo iro randitambudza gombo rero rusikiri rano nguva yakareba segombo kutanga 2021 asi nomboda mboti pore svave rotanga rosimudzira futi okay, nabva muchiti makaenda kuchipatara vaiti kudii vaiti chii kuchipatara vaiti manyukira asi sekuona kwenyu mimi manyukira here kana kuti pane chivanhu chiripo kana kuti chii sekuona kwenyu ndisekuona kwangu pamanyukira chapa zvinoti ronomboti kambooma rotanga futi nondibanda usiku kuita kunge mune chinhu chikutofamba mungori nehurwa asi mukatarisa muona harina kana hurwa rakatochena zvaro chena kwekuratidza kuti harina kumbobvera ita hurwa asi rinovhita kunge rinoto nehurwa chinhu chikufamba chini chifamba chigumwe iko hwerano chinhu chifamba kutsoka ikokuku kutonge sechibayo chechi kutsoka kubva muno mujoin umu muchiziso muchingotsoka iko chirwa zvinongorwadza iteko kwese unokune kwakanyara asi tsoka yacho kana kutotsikisa pasi chapa haitsiki zvinongo yakada zvimba kana kupfeka kana pushi charo siri pasi haripfeki rikatozvimba che zvikuru kana bhutsu handitopfeki babhutsu okay isati rawerodha iri maimboita basa rekumashure uko handembowerodha handaiwerodha saizvozvi muchakwanisa here kuweredha tsoka zvayadai kufamba kwacho kutonetsa noti kuwerodha nowerodha wakamira kahauti werodha kagara pasi werodha wakamira zvinokuti gumbo racho rimise futi unotozotambudzika usiku wakurwadziwa zvekuti unoshatoita serotora ugere usiku sa zvatoera basa ekuwerodha noti kuti weredha wakagara zviti utoweredha wakamira okay kuchechi ndekupi chechi the African Apostolic Church yekwamwasha vazhinji vaziva kuti yekwamwasha ndokwandoenda okay maita dambudziko rakadai makamboudza here toti mukuru wekuchechi kana kuti vamwe vamunobatana kuti aiwa ndo dambudziko randiwira iri kuchechi ndombopota inamatirwa nevakuru vechechi pia nemvura dzatoshandisa dzekuchechi chimbogeza gumbo iroro okay tinoziva kuti kuchechi dzemweya idzi kunotobuda tinoti maprophecies kana kuti kunotonzi ndaona mazoita ronda rakadai ndazoona maita chinhu chakadai hakuna here kumbobuda tsanangudzo dzakadaro prophecy haina mvira mbobuda haina okay zvadai hamunozombodzokera uchechi kuti unai ndakamuka ndakadai asi ndakarota hope dzakadai dzakaitozoti nekune vanoturikira vaya vadudziri vehope hamuna kumbotaura here paso kuti ndakarota hope dzakadai ndikamuka gumbo rangu rakuto nechinyukira ichi akuti chechi nezvehope handazitsara asi kuti tongopota chingonamatirwa chete chingoti timbogeza gumbo reusi nomboti zikutadza tomborwadza asi richizoti papa itosomuka futi zanenge wawarirwa kushandisa minamato yedu yekuchechi asi kwagezwa neminamato harotomboti zicha zvomusi unotombokodzera hope dzakanaka okay pamakaonoti hapana chiri kuchinja pamakaenda kuchipatara makazodzokera futi here unoti mushonga wamakandipa uyoyo handisi kuona kushanda kwawo zvichida maybe vanogona kuti digai tikuchinjire mushonga tikupe munhu kuchipatara ndakaenda ndikandotaura si chikandakachinjirwa hapana ba hama chakachinjirwa ba ndatochinjira chingo chete gumbo mugara rinongorwadza chete noti zvane nguva yakareba zvichingonditambudza saka chatoita sort of chijairira chezvo kuti marwadzo agara aripo okay imi mhuri yenyu vana venyu vakakura sei like vakawanda sei ndine mukadzi nevana vaviri nevazukuru 4 ndo mhuri pano ndanzwa muna vazukuru 4 makukwanisa sei kuvachengeta sinzi gumbo radai mai vanoenda kubasa here kana kuti pavana 2 apa pana anokwanisa kukubatsiraiwo nemari yekuchengeta mhuri mai havaendi kubasa asi toti pane vana anomboti batsiridze pane mumwe mwana musikana ndamboti batsiridze mbishana tombowana kakorora mabva kwari okay noziva kuti kana dambudziko richinge rawira seizvozvizvo musina kunzwisisa kuti makangorota hope mangwana bva mamuka muchitonge zvamarota ndo zvaitika makazomboudza here vedzinza renyu kuti ndine hope dzandakarota zvichida tinogona kufambira nyaya idzi pamwe chete
kuti uzoudzawe zichidzidzira nangu wakufugura hapo wakutopembedza Satani. Noti kumaratarira upedzero rodza ndi Satani chazvakazochiudza kuti dzinza manje kwakutofugura hapo kwakuti kadai kwana muengana katotaya izvi zvangu zviri kuita. Saka hapana inywa makaudza. Vakuziva zvakuziva kuti ndi gumbo rikwadza unoziva asi manje kuzotara kuti rakabvira pekuti ipapo ndikadza nenyaya kuti tichikaonenge wakutomupa pembedza kuti zvakuita zvikuita sezvikubudirira. Asi kubatsirana nemi henyu vanobatsirana nemi? Ndikubatsira nemhuri yangu chete. Hapana kama kubatsira nemhuri yangu chete. Asi kumashure uku zvinhu zvese zvakanaka ukama hwenyu hwanga wakamira sei? Pashure taifambidzana zvakanaka chaizvo. Hapa pasati dambudziko bwana. Zvazongoyepa papa zvinhu zvakutaka kuchinja. Pakurwara pari pazonga dambudziko chete ipapo. Okay. Toti vamwe vari kuona izvezvi vanoita zvechivanhu. Vamwe ndiyo kumachechi anapapa vanoona kuti isusu tinokwanisa kubatsirana nababa. Zvino nechitendero ndaida kubvunza kuti makasununguka here semhuri kuti mutange kushandidzana nevanhu ava? Ndingati sedambudziko rapo kuti kuzvondashaya pekubata noti ndambozama chino nechocho zvaramba kuchipata ndambozama saka ndinoona kuti nguvaperwa nochibva tozonga kuti hapana chandingatachatya noti ndatofa kare. Okay. Saka rubatsiro rwamuri kuda iko zvino kune vari kunyatsokuonai nderokuti kudii? Ndida rubatsiro kuti ndibatsiro kuti gumbo rangu ripore kana kuchipatara kana kuti ndibatsiro pazvechiva gumbo rangu ripore. Zvine dambudziko pano pakudya kushanda chako kwakutondidedza noti handamashanda nekuti gumbo ndiro ndakamira saka uchinge gumbo ndiro kurwadza saka hapana mafambiro anozoita ba. Saka kuti anenge ane chinenge nechikubatsira chete ndinoaccepta ndachandoramba bwana. Tichizosangana zvakare zita ndinonzi Elizabeth Nyabuda.